Chipangura. Tinobva Marondera kwaSvosve Tirori. Ini ndakanga ndaenda kuDurban. Ndakanosangana nedambudziko nenyaya yekuti ndakasungirwa passport yangu isina madays chete. Ndakagara mujeri for 2 months, 2.5 months. Ndiri mujeri imomo ndakatanga kufesana nevanhu vaiuya munzeve mangu vachitaura nepasipervhunu vachiti vanhu vacho handisingavazive kuti ndanani, but zvakanzi eko yabenhedzwa kubva kudenga. Vasungwa ava vaindiisa chinhu panhu vachiti chirauro muhati mangu mukati chaindirwadza zvokundirwadza zvino. Vanhu ava vakati susu tinotora ukadzi kune munhu tichikanda kudenga tobva tapuwa mari ipapo ipapo. Ndo tauriro yavakaita. Vaindiisa chinhu pahati vachiti chirauro, vachikanda chirauro vondipisa meso kwesoko nechinhu chavaive nacho. Vakazombondidhonza chinhu chavakandidhonza nacho kuseri kwemusoro wangu chinenge chinodhadhamuka, vachiti vari kutora pfungwa dzangu vada kuti ndizopedzisira ndakupenga. Vakanditora vaipinza chinhu chiya chainosaka uchinyatsonzwa kuti uri kusakwa something kubva mukati menyama mangu, vachinditi uchauonda zvokuonda zviya uchaona kuti hauna kumbongwara, vachindiprovhoka mawedzi akashata zvokuti apa vaiti ndichawana muripo nekuti vanhu ava vaiti vari muzvikwambo. Ndo tauriro yavaita. Vaiti vari muzvikwambo, wakapinda muzvikwambo vanhu vese vakajoina muzvikwambo imomo ndo vachakubhadhara nekuti tinozivana tese. Iye munhu wacho iyeye wepapo ndiye aiti ndiye mukuru wevanhu vese vemuzvikwambo. Matimi makainitiatwa musati maenda futi kujeri uku muchinzi imimi mainzi bhadharai mari inokwana kuita 1000 rands. Vaida kukupinzai kuinitiatai kupinda musatanism musati mujeri. Ndava nana varume madzimai 4 vandaigara navo nemurume iyeye ane business ipapo, ane bottle store nekastore kadiki Durban iko pandaigara ipapo. Makazokwanisa kunge muchiita sei since manga manzi mimi muruda kuti munge muchipinzwa musatanism mushure mekubhadhara mari inokwana 1000? Makazoita sei kuti mupunyuke muchizopedza maenda kujeri? Kuenda kujeri ndokwakapunyutsa here kana kuti zvakangoita zvimwe chete? Ndo zvakatondipunyutsa, asi vakangwara vanhu vacho vakabva vadonhedza eko ipapo iyoyo yekuti ndinotaura navo nzeve nepasipervhunu. Saka munotovanzwa here izvozvo vanhu vacho? Ndinotovanzwa izvozvo kutongobva pamuri ipapa izvozvo vari kutokudzwai kutotaura kwandiri kuita nemi. Vari kuti kudii vanhu ivava kana vachitaura? Handirare, vanorara vachindishungurudza vachindityorachora nyama dzangu. Ndinorara kana ndikakurifeye kumaplaces andaitorara, vamwe vanhu vanotokutaurirai kuti munhu yatambudzika shumo. Ivavo vacho vakadzi vekumetro vacho vandakazoona pahome affairs ndo vainzi vayange varingana vakadzi o magirlfriends emunhu iyeye wandataura mukuru weipapo. Saka vakanditeeredza kusvikira kuno, vakandisunga makumbo ndakadai so. Ndakangofuma ndakasungwa makumbo ese pamwe chete nejira rari netumavara. Masvika kuno makasvosiyiwa kupi ine bhazi iri? Ndakasvosiyiwa kunonzi kuHighfield. Ivo vaiti kunonzi kuHighfield, but kwakanga kusingataridze kuti kuHighfield. Saka yezvinezvi muri kugara kupi? Ini ndikungonzenzereka. Ndakamboenda kurodhi ndinongonorara chero pandinenge ndarara. Handina munhu anondibatsira kana kudya kana shelter kuti vanhu undiwani kana wani munhu anondito handei kumba kwedu ndikubatsire unorara. Hakuna. Ndo zvimwe zvinhu zvikundishungurudza kuti ko ndakabva ndanyanyotadzei panyika. Vanhu vacho vanonojambira munhu iyeye vonotaura vachiti tisanangana
tisu ana Mwari wakangoramba chete zokubveutsa aidha aine motikari kana kuti ndikanogara kumba kwehama dzangu zvavakazotaura vakati Anthony munhu iyeye anouyawo titi kutora imba yenyu ndonoikanda murwizi. Hatiti kune varoda kubatsirai amai vangakuwanai panhamba dzinoti kudii? 07791816227.